levi yako yakuzosvika pa$8 nekuda kwei chifana kuita $10 nditsanangurira levi $2 yandakabhadhara ndakawana ndashanda kumaketi uri musi wemugovera mwedzi wapera ndoba ndakandobhadhara $2 yelevi wakaona totsvaga chega ndingonobhadhira ofisi yangu andambokuchirira maoko unozva ngatimuitire Maiguru vana vashoma anodai moza kuti akaona zvaanowana achimaketa kudaroka unotofunga chirega ndinobhasa mari yangu yechikoro asi dai ngodai zvazvichibvira ka waitsvagirwa kenzvimbo pagwindingwi pedu apa ndakamba chakandisvitsa palevhel rekuti inini ndofunga kana ndanga ndiri zera rake ndasingambofunga kuti mari ndikaiwana ndofanira kusevha kuti nditenge chakati ndaingoshaka mabhisikitsi asi mwana uyu zvaaita ka zvinhu zvokutaridza kuti nezera rake hazviindirani mozviona saka ndapana nokwanisa kungomubatsirawo ne$28 to $30 iyo yekuti school fees yake aikliye uko achikliya uko ofanira kutsvaka nzvimbo pagwindingwi ndinongatoinda inangu naye tikange tamubhadharira nekuti ndichikunwa hangu mazuva mamwe ari kuteverayo kange ndamubhadharira kana pane munhu akwanisa kuti abatsire toinda tonoti chitinyorerewo transfer letter tochiinda ndondopresenta nyaya yangu kuna headmaster pagwindingwi kuti vamukwanise kumutorawo pachikoro apa tochihwawo kuti school fees yavo imari yepagwindingwi ndo zvatichaita ukuti notomuka maybe ma5 kana 6 ndopinda murodhi ndotanga kumanya ndichangodarika pakukwidza marewa ndomanya kuenda chikoro dzimwe nguva ndikasanganawo nahedhi vanozvimbonditorawo kana vasina mamwe maticha asi kana mune mamwe maticha mune makazara handizowane space ndosara ndichitevera ndozvitombosvika kana kuma8 kana kuma9 kuchikoro apa kana une shoka kana usina shoka unoenda nebhasikoro kana asina shoka ndoenda nebhasikoro saka bhasikoro waindiudza history yebhasikoro ndikakubvunza kuti wakatengegwa nani bhasikoro akasiya ratengwa nababa vasati vashaya ndokubva wazodipa ndobva raratofa ndobva ndaritanga kutengera mataira pamaketi mataira maviri aivapo acho anga dambuka anga ura wakatenga gore rapera sapa wakaenda kundosunda nekudidibva waona mari bva wadipa ndobva ndatenga mataira right chikomana chacho chinomikisa saka shangu ndo dzawaiti chicha watengerwa naMaiguru pauniform zviya ishangu Maiguru wako anokuda unombozviona ndakona kanzi alright atozvitenda zvinhu zvakadai zvinotendwa zvokwadi kana pane supportwo ndosanaitara kuti munhu hazvouisisi kuti paizoenda mwana wayo kumaketi Maiguru avakanga varipi izvozvi tisati tabva pauri ko munin'ina wako aripi aenda kuchechi une makore mangani une 10 years ndiye uri gredani 3 unodzepi pagumuni uniform wakatengekwa nani uniform ari kuprimary akatengerwa naMaiguru Maiguru hatimboakuchira makwaura ndinonzi ndotaura ngubere zvina basa ini ndinonzi Fadzai Mapuri ndakaberekwa kunyajena ndoko ndakaberekwa gore ra1988 musi wa26 April ndo musi wandakaberekwa ndobva ndazowanikwawo kuno ku2006 muna February ndobva ndakaroorwa makawanikwa pari pamusha murume wenyu nababa uyu ndiani mukuru murume wangu ndio mukuru baba vauyu ndo vadiki asi kuti baba vauyu ndo vakatanga kuroora ini ndisati ndaroorwa saka michititsanangurirai tsekwende yakaitika kusvika izvozvi patiri chimbotitsanangurirai tinzwe nhau yakaitika ndeyekuti varume vedu ndo vaishanda kuChiredzi vese vaishanda kuChiredzi vese baba vauyu ndo vakaita accident vanga vachitaurwa ini murume wangu uriko kuChiredzi unoshanda kuChiredzi saka ndo aita accident takauya kunoku ndobva tavaviga mai vacho vari kunoku saka pavakanga vachizouyawo uko kuChiredzi vachiti achirega ndidindi uyewo nditsvake basa rekuti ndione kuti ndibatsire vana kushanda ndopavakaitawo accident iwo murodhi saka endakazoona kuti hino zvinhu zvose zvazvachidai kuti ini ndichiramba ndichishanda ndiri kuChiredzi
hazvichaiti apa vanava mai vakaita accident hazvichaiti kuti varambe vachigara vari vega vanavo. Zvinani ndiuye ndivabatsire ndichimbopota hangu ndichimboenda sezvo kuriko kuna baba kunana Chiredzuko munongozwa mabasa acho ariko akuna kumira zvakanaka. Saka unomboti ukapota ushuya kuno umbopota uchidzikawo. Saka kana dziri nguva dzekuchikoro kudai ndinavo kuno ndakagara navo. Kana vazovharawo ndombopotawo ndombodzirawo ndombovasiyawo ndozodzokawo. Saka ndonhau yakaitika iyoyo. Saka kana iri holiday mira ipapo kana iri holiday uyu ndiye nenge achitori mukuru. Ndanenge achitori mukuru panapa. Chikondinya zvenyu. Saka ndakaona kuti ndivasiye vega vari vana vega hazviiti vachigara vega. Saka ndakaona kuti zvinani ndivatore ndigare navo ndivabatsirewo. Sezvo ini ndine vanavo vanenge varipo iye nemunin'ina wake. Zvinani ndigare navo nokuti ndakaona kuti hapana umwe vanhu angagona kugara navo achivachengeta. Mbuya vana uyu varipi? Vanhu vamwene venyu? Vamwene vangu variko kumusoro kuchikatuko asi kuti vakura. Kuna vana kumai vangu vakazwana masitendi muno? Alright. Hazvina kushata. Saka mbuya plus vangu vasingachatogona kuvachengeta vakakundikana. Vakurawo plus ndakaona kuti ndivape mutoro ini ndiri kunoku ndichiriwo wechidikiwo hazviiti ndivape mutoro wese nditi chitorai nekuti vane vamwewo vana vanogara navo vemwanasikana. Akatoroorwawo kugokoko akavasirawo vana vatatu. Saka ndo vari kugara navo. Saka wanga akavaka apa ndiani? Wanga akavaka apa isi ndini ndakavaka apa. Avanga vasati vavaka. Saka munun'una womurume wenyu mukuru wababa uyu vaigara mudzimba dzemurume wenyu? Vauya kunoku vaenda kwana mama uko. Vaenda kwana mama uko. Saka ndakaona kuti ini ndindi ndakavakira kunoku. Ivo vanga vasati vavaka sezvo ukanyanya kuti tapirigwa nako haukasiri wavaka kakunana Chiredzi. Saka ivo vanga vasati vaka indi ndakazotovaka kunoku. Saka ndakaona kuti ndivarege vakagara uko. Chero mugogo vacho kuti vavaendisa kuchikoro havagoni kuvaendisa kuchikoro. Saka ndakaona kuti zvina ndizovabatsirawo chanendawana ichocho ndovabatsirawo panodyawo vana vangu vodya veipapo. Mbirai 1 second. Saka stand inoende murume wenyu haisiya baba vauyu. Saka pakasvika baba vauyu ndo pamakatora ava namai vake mukachiuya mugare kwanyika uko. Aiwa zvina kushata tazvirwisisa. Alright. So ndapi mamwe matambudziko amuri kusangana nawo izvozvi pakusama kuti womunge muchichengeta vana ava? Matambudziko atiri kusangana nawo ndekuti sezvo ndine vana vese vari kuenda kuchikoro E3. Nyaya dzeschool fees chekudya dzimwe nguriwo chinotombotinetsa nekuti patakagara pana patina munde. Amuri imi kemi? Stand yedu ndiyo iye muntuona ise. Asi makaona mugomo. Takaonawo mugomo. Makaona mugomo sabuti vakakupai mugomo zvokwadi. Saka matambudziko ndiwawo atinosangana nawo kuti chekudyawo dzimwe nguriwo dzombopotawo chichitinetsa. School fees nongotiwo panenda wanirawo mari ndobhadhara pane ndisinawo shuwa. Ndinozongototiwo panenda wana mari wototi tangirai kuya kwamakasira. Sure ndobhadhara. Apa vese vanenge vachibhadhara vaida kubhadharirwa. Uyu anenge achidawo mabhuku anouya mama ndanzi ndinodawo mabhuku. Pamwe kana ndine chimari chanei nacho ndotenga mabhuku aya ndomba. Uyo unenge ari kuprimary wo unouyawo mama ndati bhilo. Kana ndine chimari kana ndisinawo kutombai tongotemawo huni chindotengesa. Munotombozotemawo? Muteme bhi? Kungo kumakomo kudhuze rekungwidza kwamabhana veko. Kwatsepa kugwidzero? Munomutemera vepi? Tinotsvaka huni ikoko handiti. Tainadzo kuno tosunga zvimasvinga zviya zvimadhora-dhora. Totopinda nazvo muduma manyika umomo. Kune vanobika sadza vaya. Mowatengesera utengesa. Mowanawo zvimari. Mowanawo chimari chekuti. Saka upenyu hwenyu ma1K mbo. Alright. Then school fees ya uyu ndachikanganwa chiyekera chacho chibheka ndichazondachisa papi ndakachibata. Chibheki chenyu. Icho
tione chipepa chachoni nekuti ava ndakava ndangwati kutora ndisazokuka vanhu vakazodawo pane anzwa tsitsi ende tichiri papa ndidi kupromisa chinhu kwamuri handiti kuitira mangwana musazoti yesvo wakatipromisa iwe kuti uchativigirira mafuta uchativigira zvakati tinogara tangota disclaimer tika anzwawo tsitsi anzwa tsitsi anokubatsira inini pache zvangu hanisa ndane mari kusvika level iroro saka ichi chirisiti chamunoona icho yamunoona yakatonzi toda chibude chinzi chiramba chiramba Ronald 2B ndo school fees yakarehwa rega tichiverenga zvedu zvikanzi term 1 Ronald une chikwereti che 4000 ibond term ndo yapera term 1 anditi term 2 Ronald une chikwereti yatiri ino uno asati atobhadhara school fees une chikwereti che 4000 bond Levi une chikwereti che $8 ndikagoti kwa iwe levi yako yakuzosvika pa $8 nekuda kwei chifanira kuita $10 nditsanangurira levi $2 yandakabhadhara ndakawana ndashanda kumaketi uri musi wemugovera mwedzi wapera ndakandobhadhara $2 yelevi wakaona takachiga ndingunobhadhara ofisi yangu andambokuchirira maoko nozva ngatimuitire Maiguru vana vashoma anodai moza kuti akaona zvaanowana achimaketa kudaruka unotofunga chirega ndinobhadhara mari yangu yechikoro asi dai zvazvichibvira waitsvagirwa kenzvimbo pagwindingwi pedu apa tachokwadi nokuti kwaakubiri venge kunomba vakuresa ai kure ndakazokangana kumezha zvakanaka makiromita kuti nditarise asi kwazvo plus gwidza iri mazuva ano harisisiri safe ndakatoa kuti kune munhu wakapondiwa ipapo haminoti shuwa here mazuva kana kuti mwedzi wapera here hameno munhuwo aingofambawo asi ndonga kwasvibawo harinyatsikuva ndakadza nekuti chero vanhu vanosimbotorobhiwa dzimari vachibva manyika ipapa ngudzako unozongosvika hake kuno kubva kuchikoro dzimwe nguri akauya neshoka kwatovira dzimwe nguri rinotombotevera utombosvika kumugojoko ndichitombotevera kuti pamwe kuda ndichasangana naye ndozoona pamwe obva akadai neuku pamwe anenge angowanawo munhu anoti vichiuya ndikutakure nemota umusira manyika saka asi akanzi kwagindingi kunzi kuindwe nako kunotaurwa kwaheadmaster havangabvumi kumupa transfer uko kubiri venge kuti auya apa pagwindingwi zvapo vanobvuma asi kuti hedhi vacho vakanga vatoti unofanirwa kuti udii undotaura nevabereki vako vaunogara navo vakumari inodiwa kubiri venge utransfer uya asi kuti mari yacho manje kuti ibatike sezvo kuno kuti tichitenga chikafu chekuti tidye plus vanenge vachidambuwa kuti uzozvibatanidza zvese kuti mari yacho inenge ichidiwa ukoko kuchikoro nekuti kunokumba kune kuchidiwawo hazvizokasiri zvabatana saka headmaster wakwagwindingwi makambototaura navo headmaster wakwagwindingwi tatisati tataura navo asi vekubiri venge ndo vakanga vati mbhadhara yechikwereti kuti vatikompa transfer ndopane nyaya harambi asi uku hatisati tambotaura hedu navo asi vekuku vakanga vatotaura shuwa ndiri kurera nemama tinogona kudaiwo kana zvikwadi pane munhu unoda kubatsirawo kukuriya 4000 bonds idzi 4000 bonds kumayusa iyi ndofunga kana iri rate ito less than $10 less than $10 kumayusa iri 4000 8000 less than $20 kureva kuti tinogona kunge tichitotarisa pamari inogona kuita zvoma $28 kana $30 zvidhipenda nerate 28 kana kuti $30 ndo iri kudiwa nemwana we kuti apedze ichi ndotoenda nacho zvechi kuti apedze espe vedu kana muchikwanisawo inda kutongokumbirira hangu mwana uyu zvokwadi chido ndakamba chakandisvitsa palevel rekuti inini ndofunga kana ndanga ndiri zera rake ndasingambofunga kuti mari ndikaiwana ndofanira kusevha kuti nditenge chakati ndaingoshaka mabhisikitsi asi mwana uyu zvaaitaka zvinhu zvokutaridza kuti nezera rake hazviindirani mozviona saka napane anokwanisa kungomubatsirawo ne$28 to $30 iyoyo kuti school fees yake aikliye uko achikliya uko ofanira kutsvaka nzvimbo pagwindingwi ndinongatoinda inangu naye tikange tamubhadharira nekuti ndichikunwa hangu mazuva mamwe ari kuteverayo kange ndamubhadharira kana pane munhu akwanisa kuti abatsire toinda tonoti chitinyorerewo transfer letter tochiinda ndondopresenta nyaya yangu kuna headmaster kwagwindingwi kuti vamukwanise kumutorawo pachikoro apa
tochihwawo kuti school fees yavo imari yepagwindingwi ndo zvatichaita ukudero tonzwa kuti mauniform avo vanopfeka akaita sei kuitira kuti tigozomubatsirawo esimashe mari yenzi zvokwadi kuti timutengere mauniform ombomirawo kumbondosunda bhara kuti atenge uniform zvokwadi mwana ane chidoyo apa chimukomana chakasununguka ka ndo zvandakachifarira achinakanambasire zvakawanda